Solid record. I'm going to go to the city. I'm going to be using a ramiki. I'm going to go to the city. I'm going to go to the city. I want to go to the city. I'm going to go to the city. Ndichirangarira aiwa ndinakana kuvavhara pamwe pacho ndenge ndichitodawoso aiwa ko kwandira isidro ende ndinchingotarisira sko asi zvinhu zvangu nyama dzangu dzirilo ndakaleta aiwa ndavhita aiwa ganda ndauya ndavhita aiwa kubva Januari kubata zita mozizi vaudze tozviita zvakasimple kuenda international aidati gumire kamulocal asi ndiri very loyal ende ndofaitira survival aiwa pamwe pacho ndenge ndichitoda mwangu mando mapodango koshangu good aiwa yese vachindida vachinye vachitenda samatenga munhu wese musanditarise zvinoitika sezingawanike zita maitoda ndikanganwikwe asi hondo yauya rega ndifike kwandinoda ndisike kami musataurise hakuna munhu asingakanganise shungu dzenyu maida ndisanzwike hondo yauya rega ndifike kaindiyimbe saka vari kuboila vari kuboila koma vari kudaira vari kudaira aiwa vakuhapira asi nhasi ndapiwa mukana ndochunira saka nesimbi takatanga kudaradara aiwa vaida kuona ndaparara handingafe ndakada kufa nenzara vaitoona kundirimbisa mutara aiwa not perfect asi by every aspect hanzi ndakarambwa reject asi hanzi suspect reject ya patop denga kunge skyscraper haiwa achavepa mazuva nomuma ndandindindanetsa mwari vakandisa pamusoro akuna ndidzosa padhaza aiwa ndoenda ndapiwa dhaza aiwa kakanda rangu ndageza ndasangana nasimbu zova basa aiwa vavuzedwa ndinati mozizi takura aiwa nhasi uno takira vaita kuti ndakura handikanganwe pavaindisura nepavakamura mombe inenyondwa ndife ndakakundwa aiwa mastaira kachipindwa aiwa vachitendwa mari vachitendwa nenhamo ndakangana kakomba ndinokanganisa musanyanye kunditandanisa aka kangori kanzwisa bvunza kana kwamachipisa well, one check.